ini makasikwa mugeta deibasi endani imwi ikirozi vigereku nawawedu endani baba murubana nekunemwe yawo usene. Amen. Nyasha dzatenzi wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari nekuwadzana kwemweya unoera ngazviwe nevana wenyu pano. Nyasha dzinounzwa nezita rinopa upenyu, tibatsirei Mwari kugara munyasha dzekuti dzapakati pedu wari kutambura nemadrugs wanobatsirwa, nyasha dzevanhu vari kutsvaga vari kushaya zvekuita wanoonawo zita iri rinopa upenyu, nyasha dzinoita kuti munhu asiri chira asingawerengwi anozokaundwawo pane vamwe. Idzo dzinyasha idzi ngadzirambe dziinesu nepanzvimbo ino paticharara pano. Nyasha ngadzirambe dzichitikomborera nepataakunodya dzinokomborera nezvatichadya. Idzi nyasha idzi dzitikudze zvino nekusingaperi. Amen.